Inini kana ukatenda kumapurisa nekukumamisa kwandakaiteko kwandisungwe ka1 ndosungwa kairi. Makarowa. Ndakarowa. Mwakaenda kumapurisa ndoramba ndikukurowa. Ndoramba ndikukumamisa chete wewe unaona kuti indosungwa ka2. Aya. Yosumuka. Muida kurura mwana wemumurwasi. Andira kuvunza inini. Ozva ndinetsa kuti baba. Iwe enda padhusa. Amunyari. Pamusoro idari. Inini nyaya yangu ndeyekuti ndakarwiswa naamai ako. Taurari mabisiro. Aiwa. Vatikudiza munao. Vakandirwisa. Ai, bizwa chimunao. Manzwa amai, makandirwisa. Pamusoro idari. Amai ava ndakwarwisa asi kuti takaro. Takaro. Pamusoro idari. Ina amai ava vakandirwisa ina nakupa. Sisinga, ndokusungudza indatonita steri pano. Asi kutaura zvinozwikawo. Pamusoro idari. Chakaitika ndechoti amai ava handina kurwa navo. Ivo ndo vakatondirwisa pavakatondirova nhombo vadzosera. Zvakutoro takaro vari kunyika. Nyaya yekuti mbuya wangu vanotengesa mashitsi. Vanouya zvine mashitsi, vanouya nemashitsi osira inini. Kana vauya nemashitsi osira inini vanokweretesa, mari yavo ndindozotora inini. Kana vauya mbuya wangu endozovapa. Saka amai vakatora mashitsi kuna gogo wangu vabhadhira $5. Vabhadhira $5 gogo vabva vanditi musondo kwavaperekedzwa nditi unozara uchipiwa mari neavo. Ndati amai ava ndise handitaure navo. Hanzi hazvisine kuti hautaure navo unotuma chero shamwari yavo. Shamwari yavo ndoenda yobvunza mari wopiwa mari neshamwari yavo. Kana kuti alright. Vandazoenda pamba gogo wangu paibva ndatuma vamwe mai ndati ndemondibvunzira ndemonditira amai avo kuti hanzi nagogo ndipeshi mari. Mai avo bva vaenda. Mai avo vasvika ndichakudayirai ndega. Amai ndati alright ndagara. Amai avo vanzonishedza nemapfumo. Mati kudini ndakati ndatumwa mari nagogo hanzi mundipeshi mari. Pakanditi mimi mundibvunza mari ndakweretesana nemiri. Ndakati ina munokweretesana neni. Asi munhu wamakakwereta ndiye andituma kuti muite sei mundipe mari. Ndopakati asi une mhepo here wewe. Ndakati mhepo dzekwe ndangobvunza ichi mari asi uri kunditsvaga here wewe. Ndakati handisi kumbokutsvagai. Asi kuti mimi ngondipewo mari. Hana mari yandotambudza iwewe, hana mari yandombopa iwewe ndokupire chi mari yangu. Hana mari inosvika mumaoko mako. Ndakati alright kana musingadi ichi haisi problem. But haune nhamo iwewe, nenhamo. Fambira mari isiri yako chikwereta chisi chako fambira mari ini yako. Ndati kana nemi nhamo munayo. Munoudza ini nhamo yangu, yemimi hamuna here nhamo. Ini handidyo mari yenyu, ndimi munomukira kudya chi mari yenyu, munoudza inini nhamo. Nhamo yangu manyaya kuiona ikuita seimimi. Haibvayo unotopenga utori mhepo, utori dhimoni zvako, utori dhimoni. Ndakati ako ndiri dhimoni ndaita sei? Nemiwo dhimoni racho munaro. Dhimoni racho mutori naro imimi, tese tasangana nemadhimoni vega vega. Ndopakati umbonya utembe chikwewe, umbotembe. Ndakati nanacho ndikumbotemba iko. Ini ndotokumamisa manje, ndotokumamisa. Amai ndipo wakasumuka kubva kumba kwavo wachidzika pamba pagogo vangu paibva vasvika bva wandirowa ipapo. Akukupa 3 months. Akukupa 3 months chete pa 3 months uchaona zvauchaona ende uchatozviona. Ndakati imi 3 months mundipedzi ndedzei. Ndikangoona chandinenge ndawana chete mimi ndimi. Chazibhezi imi 3 months mandiri uchazviona idzi ndedzei ndozvandida kuziva. Hamene iwe. Ukutotsvaga zvakawanda ndagara ndichitokutsvaga iwewe ndichitokutsvaga sendisho ndokutangira papi. Inini kana ukatenda kumapurisa nekukumamisa kwandakaiteko kwandisungwe ka1 ndosungwa kairi. Makarowa. Ndakarowa. Mwakaenda kumapurisa ndoramba ndikukurowa. Ndoramba ndikukumamisa chete wewe unaona kuti indosungwa ka2. Aya. Balangueshi. Imimi matimaga bwage. Ndakangurowa chisinini. Pamusoro idari. Amai ava vakabvaumba kwavo. Amai vakabva kumba kwavo. Vauya apa next door pangu panofamba panotengeswa mashitsi navendo. Amai tausai. Vauya apa next door pai. Ndofunga amai vakauya vakatombogara. Mama. Vakatomboenda kwavakaenda. Hello. Taurisai. Mama taurisai. Amai vakauya, pavakauya ndobva watomboenda kwavakaenda. Ndokubva wadzoka ndanyika washeni yangu. Vaenda kwavakaenda ndobva wadzoka ndobva wagara. Ndobva ndawacha washeni yangu. Nguva ndakawacha washeni yangu ndichiyanika pawanika mashitsi. Yanika mashitsi ndopa wakanitumira munhu. Saka ndatumwa mari yemashitsi. Vakati mari yemashitsi zvakanzi takatumwa mari yemashitsi nayo zvakanzi nemuridzi wemashitsi. Kati muridzi wemashitsi ndikataura naye akanipa 3 weeks. 3 weeks ndidzoka ndindabu nemane mari yangu ndikatova pa $5.
uko vazonditumira munhu sei sitakataurirana zvanzi ai ndo zvawandituma ndikatombooti endinoti anzi mhara handi but ore chimire ndichezovadayira kusvika ava vaitaura zvavaitaura vari kwavakanga varanda kuwadera nguva iyoyo ndobva ndatozodai ndapedza kuwasha ndatoyanika andikati indikatava nemuridzi wemashizi kuti ndichamupa mari yakana adzoka after 3 weeks kwazo kutuma imimi sei indikamutusa nditumire munhu svika ndo zvawandituma nguva iyoyo ndabata foni yangu inge isina mari pandakumbira foni yamama wangu ndobva ndafona koimi manditumira munhu chirudzi tikataura kuti after 3 weeks ndobva ndichakupai mari yenyu ndobva wandirambira svika ndina ndautuma munhu tikati kuenga wani munhu unyari kuti mandituma svika ndina ndautuma munhu ndobva ndashedzera futi kati kuenga imukuti matumwa wani kuenga mukuti matumwa vari kuramba ndanda kutumai svika ndini mandituma pandikati asi mune miedzo mundibvunze mari yechikwere chisiri chenyu handakukwereta kwamuri ko sei mazobvunza svika ndini mandituma ngati vari kuramba wakutuma iwacho kwei munhu unyepa sei kuti matumwa iwo akangoramba wachiti ndatumwa svika takutodzorera mashoko ndopo ukati uri kutembei iwewe kuti ndachandotembei svika ndati uri kutembei ndikati apana chandotembei ndobva watukirira une nharo kana nharo yatisangana ndikati aiwa ina ndinoda zvokusangana nemi imi ndimari wachikwere kwandiri mari wachikwere chisiri chenyu kuti zviite sei svika nzi iwe ndatune nharo ere uri kutembei kuti ndachandotembei ndotembei chandotemba asi kuti imi ndimutoya muchidenha ini mungai uzori wachikwere chisiri chenyu ere nguva iyoyo ndobva watosumuka ndobva wakwidza kwemari ngoti ndikati imimika muda kutoonerwa nemaziso evanhu manje ini maziso vanhu vachandakana basa navo ndobva tasumukawo patasangana paviri patatu panga pane vepamba ipapo ine ndirike business yangu zvindorapera ndakaya naye but akaenda ku vatombochinja because vakanga vari pamba pavo zvavasi vaitona zvikuti vakanga vari pamba pavo saitona zvikuti kadaidzo vanhu venyu vaiva vamati uyatizo maiti chikwereti uyo akabvunza kuti hakuna ana mumutuma ichokwadi here ari kunyeka aiwa toda uye kuti avanozavataga andivanozavataga vati kuti watanzini ndakati handina kutumwa ini right anditobatana nharo dzenyu mese muri vangani uvaviri saka taudaka wenyu vanouya inini vangu honi wacho hasiutumai wakandituma wacho ndigogo wangu vanouya here tikavatuuye kudai handisingazivi nokuti vakakonzeresa handisingazivi kana kuvafonera wakati munhu unondifonera unogona kuvafonera vanodayira foni yavo vanodai vari kupika vari kuharari Imami yotaura. Mamrata mamrati. ndaida kuti nini Taura kuti. Inini pane patikambogara pasina gogo ivavo. Muri chichavo. Ini ndiri murume wavo. Takambogara pasi nagogo ivavo vachiti ndasingada kuti nyaya iende kudare. Ndatitaurira netikumbirana neruregerero. Nani? Neava. Vachiti ava mukumbirana neruregerero tiri vagarisane zviite zviperi. Asi ava vakatobvuma kuti vakarova ava ipapo havana kupindura kuti ava vakadzosera ava vaitovadzingidza yadhi yese vachitovarova vachirova ava. Asi vanhu vakaona ndivava witness kuti tikazoiwa. Saka pane audio yatatorekodha patetaurezvo. pamusoredai Unayo audio yacho. vanhu vaini vangu mawitness angu ini watanzi munondifonera mumwe wacho asunza zvakanaka mumwe wacho ane mucheche saka tani kana foni ndifonere ndinotaura Otiga ti. Yepe patikambotora gogo achinotigadzirisa. Kuimune audio kuti. ndine phone number dzekuti vafonere vari dzemashidzi Validzovachira vacho. Kazi kana watokafonera. Isu kana wakasina kutumwa batikuze makazongirei. Ishu ndiye kuti inyaya yemashitsi yekuti ava vakanditi ndatuma indataura nemuridzi wemashitsi kuti 3 weeks maizorwa here kana asibidi nasina kutumwa mairwa tikadzorera mashoko mukutukana makarwira nyaya yese handisingazozivo pakuti ava vakauya vachiti ndatuma mamune dzenyu dzakasiyana nenyaya yokutumwa mamune dzenyu saka ini tiri kuti idzo dziri dzatoda kuziva dziripo dzenyu kutaura iti pamusoreda amai ava ndakatanga kugara pamba pagogo wangu inini vawaridzi vemashitsi wavo ndakatanga kugara muna mei ndagara muna mei ndaiwirirana naamai ava nevamwe vacho ivavo vari kurwara ndatamba 3-3 saka zvatatamba 3-3 amai ava takazitadza wirirana pakuti ndandine pakaya amai vaitengesa fishi pakati yakatanganya iri nyaya yematembo wakandikumbira matembo ndakati ndini matembo handina musoyote dendo musika utsvaga madomasi vandini matembo handina vautanga kutoona mai haatoninyima matembo ake saka aisa tichakumbidzani takati ko kana ndisina imhosva iyi
watondiignova watofamba wachienda kumusika ndasara musiwo bva tatenda kumvura tese 3 wakuya mai waitengesa fish wanditi ame mafumo ndipo $1 ndikati ni mari yangu ino $2 zvairi $2 dzotenga $fish $, ndotenga huni ndodzisa mvura yekugeza wanditayo kana ndaenda kumusika wewe ndovanda kupa $, rako mari yangu $10 ndati alright waenda kumusika unonipa mari yangu waenda fumangwana acho unonipa mari yangu vandazoti vandanonorara maiti ndo wanga wakagara panze wati vandatibuda panze maiti ndo kova mai munashe vauye rapa ndoda $, rangu ndotenga huni murume wangu adugeza mvura ndase notonhora vati handisi kuziva mwana wacho amunopanga akagara pasaidi pakamulemoni handizoti akasvika achinotaura kuti chii kuna mai vake mai wacho makuseni wakutoti igno wakatodarika tichisika mapleti tisikatoti amamukasei tatoti munhu akuti igno vandatone maiti ndo hatisiyani nawo kana usingati zvotarana nesu so handingotere T2 anzi wakutondinyengerera ndatomambo ndina kutondinyengerera wakutoita kundimutsa vatasiyana nawo mai tata aisugeti nyarari pedze izvozvo nyaya dzenzemakomboni wachibva ungera kuti parara urarama ngo mumapurasi watiwo toda kuti mugara zvakanaka handiti amai mamuchiramba zvinyipa maitoti nyaya isava yekudarendo maitaurira kuti nyaya isava yekudare inini aida kuti nyaya isava yekudare amai ava vanoshanda kuhurumende wakati ini ndiyo ndisipo semadheizi wayo patakaya last week paiti ndiyo ndisipo ndatobuda kunze nebasa ndokuva ndati sezvo ava vari kuti avasinoti murume wacho yakabvunza kati ini asina kuti nyaende kudare kuti ko sei vakaenda kudare ndokubva vatsanangura kuti handisi kuziva mukadzi ndobva ndati zvina kuipa kana zvakadaro inongonoperera kupi oyabva 15 wayabva 15 nemawitness enye nemawitness enye kutitongesa nyaya isiri nyaya yamatogadzikira pana paisiri ini ndo yandoziva singazivi aiwa idzangaitarwa namai vanaiwa nawo yekumashure ndeyavo because hamungarwire inini hamungarwire chikwere chisiri chenyu nivarume nyari varipo siri pamwe mawirirane reva mawirirane varume pamusangaichi ndofunga kuti inini nababa tungoonano uyachienda kubasa nchienda kubasa mamukasi maswera sei asati ambogara tizondita kusheya nyaya tese namai ava mamukasi maswera sei kasava vaiwirirana ava madzimai aiwirirana noda kuti inini nguva yangu zhinji handiwanike pamba ndokunata 3 days 4 days ndikubasa pandita 3 days 4 days ndokona kusvika pamba kuma9 kuma10 saka ndina nguva yekunyanyonyo asi manzwa nyaya ipa yakabuda maka hamuna kuzokwanisa kutaurana here kuti zvamira sei manzwa nyaya yabuda pamusoro ichangana chandinoziva inini ndechokuti ndichibva pamba amai vakanditi baba pane mashitsi ari kutengeswa namai chitabura ati mai mashitsi inini handina mari sanzi baba mashitsi akanaka ndangandichada zvangu ndakati orit mumwe mangu ndine $5 ndangachiita sati chanodya kuti kubasa chitaura navo ndokusiyira $5 ndobva wataura navo ubva wazondifonera ndakabasa kuti andataura navo handiti $5 mozondipa after 3 weeks ndofunga ndiri kubasa ainhasi rumene kuti wamaendako inini nyaya yangu yangaipa kuti ndati manzwa nyaya vantu vanhu vaivazira sei varovana hamuna kuzonzwa ndakazvinzwa maita zvo hamuna kuzokwanisa kutaurana here sevarume pachenyu kuti zvinhu zvamira sei inini handina kukwanisa kuwana mukana wekutaurana kuti tigare pasi titaure kozi ini ndakangosvika kumba ndichibva kubasa ndatosviona kune samoni madzimai anditi akausa nyaya ndima mai achirega kumona mai achiregedza zvako endai kumba munotaurirana asi mambo ndachidotaura ini munozotaura musi wa15 nokuti dzimwe nyaya nyangwe makwaya kwamambo kuripisana kucho kunopedza kuwirirana ende munotaurirana kumba moziva kuti mambo takawirirana taamafriends zvakare nevarume venyu vanenge varipo muchitaurirana idzi nyaya idzi inyaya dzisina basa chikwereti hachisi chenyu mashitsi hasi enyu ushamwari makukanganisa saka endai kumba mogara pasi muita sei muwirirana ende ndoda kuti musi wa15 muchindiudza zvamauwirirana tinoda kutonga dzimwe nyaya unoda kutaura nyaya isi yako futi iwewe iwe homo munyaya yako pane nyaya yekuti vakadzi 3 months pamushure apo vakambotaura vachiti mukadzi wavo baba anenge adumbuka akachaoneka
Iwe shamani. Chafonera munhu wacho. Iwe shamani. Uri witness ka? Wagara waperekedza mdzimai. Pane nyaya yakaipitika. Usasanganise nyaya. Usatsvage nyaya uda kutsvaga uta mugati. Aiwa tatikanzi unongodzitaura dzese. Aiwa handisura kudzinzwa. Ava ndo varwa zvekuti kadumbu kakazoita sei enda unoona gaina ndinotaura kuti yakabva iri mimba kana taitaita sei ini muno munhu uri kugadzirisa chanakisa vana vangu iwo ndakakuti fambaika unozonyara mai bhozi ndozoti iwo unokuripisa muno munhu kudai dzimwe nyaya ndedzemadzimai ngatibude madziri idzi nzevezi musanyanyodzipa madzimai enyu chitereki unopesana madzimai ndofunga ndapedza ina mugara pasi mutaurira baba kana makadota dzimai nyataurira mukuti chamanda kupa imba iyi gara mutaurira munobva imomo muchiya mudare musi wa 15 mune zvinonakisa zvamaya zotiudza mazvita endai kudzimba ndai kudzimba ndachine mutaurira mati awagone kunyarara mai pandodarika pesi vanenge vachindimba ezvo zvaintaura da ukagara newipo ndogara ndichikamamisa pesi pandasangana pesi ndichikamamisa makutaura panyowana munotaura namuzoga musofurai musuwa 15 pandodarika pesi vanenge vachindinyomba pandodarika pesi vachindinyomba mama sumukai ndikuone kureba kwenyu sorry sumukai joni iyo sumuka muchida kurora mwana wemumurwasi handida kuvhunza inini zvandinetsa kuti papa iwe enda padhusa amunyare here sindava emekaini tana sina basa toda kuti vanhu mugadzidzai kuwirirana naiwo mwanayo unyatamba nemunhu wasisaizi yako nanombotamba nawo ndikatoshuti mesisa iwe wati wakaenda kuchikoro here pamainzi mirayiraini waenda kumashure komunhu akareba kana maitaka refu uchienda uchidai kana unobva uchidai kana waona kuti iyi mzira isi yakusiyana naye enda unochi zvoto zvine mazera ndiitire mushe iyo amaenda mogara mushe nemumwana kazofuna amai vakataura kuti makanga madaro chinyepa aiwa chienda mugara pasi mugari ndeti imwe ichidai kumba aizi aiwa ka amai amunyare kuti makarowa dai ndikatorowa nesu akatarisa wachitondibusura kasi nyaya dzevakadzi ziso rangu rakatorwadza nemusoro wandiro wanobvira orit chikumbira nayo regero tege unotaura nakumba aregai tipedze munhu naye mfungo tipedze munhu iwe mwanayo medza mati wazvinzwa ka medza mati amama kandirova muchida here kuwirirana amuchada chikumbira regerera hapana achanota nomukumba handichada kuti mene osangana nemawitness ikumbira kuti mukumbirana regerero muno amai mukuru sumukai mukumbira regero nemwana itai zvakutaura amai chivake itai zvokutaurwa nachangamire tiite zvokufamba tisapedzera sinyaya ingaswere chii tichaswera wakuswera uri panapa ukanganisika basa ayo muziya zita rake kakuti amai pane zvakaitika taurisai kaudzindika amai mapfumo nokumbira urege alright mazwa here chipindurai mawaregerera amai mapfumo fuga amai vakuberegerera 2 wrongs doesn't make 1 right ayo asi kuzinzwa uyaiko ndoda kuonawo imi muyu mama imimi ndoda kuti mubhadhare mwana wembudzi manzwa ndoda mubhadhara mwana wembudzi nemari yake yakwirira dare manzwa ndataura
Sumuka yamunosaina. Ndamusaina amai. Vaipeta ndawenza zviri kutaura kuti siye sangu abati. Muntu nowira wangwarerekera. Wakasazodona unozindamba. Asi unenge waita si. Kudara. Anokunga wangoona mamedzi dzacho. Ungozoonoka. Wakadzi vanokanganisa namumbamo ngazi kukupinza imini. Hazvanga basa reisiso. Ipapo ndatenda muchangamiri. Anditi Ndafunga kubva zvaitika zvese izvi. Handina munhu akakwanisa kutaura naye. Inyaya yandaitokufungidzira kuti ndakatombotaura naToshiba tigare pasi titaure chii? Nyaya iyi. But ndakazowana pakazouya Ayakapera chitende mugara. alright. Mukuru wangu. Ani makaenda kubasa muse mugona ta 4 days. 4 days mchitsvagira mukadzi wenyu mbudzi. Ndoida musi wa 15. Vaise musi wa 15. December. Mbudzi munomuka? Mbudzi yedu inoita $50 plus mareda. Tinoda kudiscourage nyaya ishu yekuti tiite mhuka. Wakati unobva kwabushu kunozikana nezvinhu zviviri kana zvitatu. Kurambana, chihure, vana vadiki. Ndo zvatiri kuona, ndo zvatinoda kugadzirisa. Nedzokurwa dzomugara mukomboni. Pamusoro wechangamiri. Ndine chikumbiro. Musi wa15. Panenge panditiri padhuze because ndine matambudziko andikabva mukusangana nawo. Ungawati musi wani because next day redu kumduka musi wa 29. Ndanga ndichifungidzira kuti makanditiro kana kuti musi wa 29 January. 5 January. Because ndakabvo Vaise musi wa 29. 29 na 5. Namba dzacho dzakafanana. 29 December. Dzakafanana. Vaise musi wa 29. Namba dzakafanana. Mubatsirana na amai mutakataka. Mama ndichada kunzwa imini. Makataura mamba apedza kutaura imubereki. Asi saka zvinoita here kuti ini ndakwereta chinhu ndoyandoreverwa nemumwe munhu ndobva yaita mhosva kwandiri. Aiwa.